kuda kwashe kwanzura utekona ichokwadi kuti handichanzwisiseki nemhaka yekuti mwana wavo akazodanana neumwe munhu. Uya mama. Betus. Era papa bam. Sona los tali mani. Kasale bona. Alabazio. Mama usuma. Andubona potela umuntu Ndo aripotela. Nade. Yo aripotela uyo kuda kwashe kwanzo. Ndiyo andara kutira ndasanga muzibinga zvomura tsaona wana. Good. Wanzo zvataura. Ndikuzviwa. Karabas. Shokwa zvituzi. Nyaya ndikuvibvuma kuti handichanzwisisi uzima mafambiro ari kuita haawandisi. Asi mimba nemafambiro zvakafana nei? Hazvisi kuenderana. Aiwa, mimba mafambiro zvinoenderana here? Hazvienderani. Mina wakadaro somunga musikana unozani? Ha? Alisani? Ha? Good. Iyo hasi unomuzera ale mzozi? Yes. Unomuziva nezvei? Ha? Musikana wako? Good. Makambozivana? Wakanga watenderwa kuzivana. Wakambobesa zvakare kuno. Unozikama here kwaJoel? Haina. Saka manje. Kutaura maningi mafambiro emunhu ka? Iwo usingazikamu. Iwo chauri kushora chii? Mamuvhimenti anga kuita acho anga. Api? Vegara takasangana nakawanda. Nani? Ndovaziva kumene. Go vari peri. Alright, nyana. Tuze Alice. Wanzo wangu kusanganisa nyaya. Mvura nepetrol. Gogo vari kupi? Saka pakatauya pakati peJune. Saka ndandori kuchikoro kwekondiita kosi yangu yecosmetics. Saka patakamisana ndazwa ndilema miri then ndobva ndamuudza semunhu angaziva mhosva yake haana kumboramba. Ndobva nditi ridzoka kweko. Paakaziva mhosva yake. Write down black. Paakaziva mhosva yake. Nyora. Not that. Kama ndaperekedzwa nechete. Akatobvuma akati iye anowana mari pakati paJune ndopacha achibvisa mari yekuroora. Naikwenzo. Iwe uri gwanzo rope? Mazimya. Ha? Kuprazulo? Wakwasha? Awapinda ugwanzo korokoto. Awapinda. Mapinduro akaita sekuru wako ndo mapinduro awaita. Woza iso atibotenderi ka. Utaona musikana. Ko chauri ushora chiko naye kwanzira. Aiwa. Handizosvora pani. Handataura kuti kwai muna June ndobva ndichabvisa chii. Ndopakatiza akaenda kuHarare here kana kumazuva achaziva. Akadzoka musuno manje. Ndopakuti kwai mira apindure ka. Ndinokutiza. Kuti taitogara tese akati unojera imba kumasitendi kwanduku. Taita kutogara tese. Kwanduku ndivari pano pa Then tabva tichitogara vanhu vangomirira kozi nangokupa ndasina gara takatangodza kopo vanhu vangomirira kuti achauya avataura matete. Then ndobva saka ndobva ndiona bhizo bva ipapo bva pandingadzoka. Aiwa, isusu kana chitaura zveabuse ka toda kuda kuwana abuse nacho. Unofanira kurekudwa kuti abuse ipi. Aigara chingosvika chimwe ndohura. Vaura nani ndomboda tikondahura nani. Vanhu vacho vanotaura because kana tapa dare ka ijekerera andi vabereki vese vakamirira kuhwa munhu wawaihura naye wawaizi uri kufungirwa. Ndambonza chiko ndohura.
airamba kundiudza kuti anzi ndaurana naTobi wacho nandidanani naye ndogodana naye sei ndichigara ndiri kumba akati ogare kumba akunditambidza kuenda kwamai vangu ndikati iwo zvausingakuzve kumba kwe unondirambidza sei kufamba kuenda kwamai vangu. Saka pana rimwe dhera akauya akatosvika ndakatogara nefriend yangu ndobva yashandisa foni yangu chimbudzi chakanga chanitengera abva fonera mukomana wake. Saka akatogara atosvika ndobva andani kuti wonaka uyu munhu ane problem yekuti akaona new number mufoni mangu anotanga kupopota mwa maybe neura kuza nifungwa dzekuti ndomuhurira abva ndatanga kutopopota unoda ndebharanzi wewe unotondihurira iwo utotonita benzi abva ndotanga kutondira doro ndakagara achindira doro chikafira chandaidya ndobva ndati saka pano tetongwari mazono ndobva ndati vaitaura nawe vane kantini ikoko saka moti vaungoshanda havana kuuya vanakwanisa kuuya. Chigara basi iwo hausiri waripota somukai wemukazi waMolten etuzi kwazona ava maenda wakuripotera vari kuti waamikisa mwana wavo vakabvuma iwo hauchanzwisisiki mafambiro ako watiudza iwe mauriro ako kuti iwowe wasiri kugutsikana minaure mudzimai wako asi pane mhosva kapa ndomiri hauna darika ndomiri ungada kumanya hausviki iwewe mudzimai unomuziva number 1 number 2 wakapinda mahari zvawapinda mahari ukanomulonjera zvisina kwese ndiye muri handika wakabvisa tsvakarai kuna here kwanziro ndandiri muzira aiwa wakabvisa tsvakarai kuno here pino good iwo wakatora mwana womunhu ukamuprivatize iyo ndori mhosva yakazvimiririra tisati ataura zvake zvauri kufungira iwe ruzva saka zvaizvozvi iwe ukwanzura ona zvauchataura takumira mai vemwana vakuisa kudari vatiudze kuti vari kudei kumhosva vakapara pamba pani avo mimba ine mwana wavo ivo vakatiudza taakupedza newe kwanzura gara pasi esa mai inini nekuda kwemhosva yemwanasikana wangu akatiwa pamunhu nekuti nguva zhinji anogara ndinaye mazuva ano nekuti akatomborwara sondo rakapfuura aitorwara. Ini chandiri kuda kuti vakwanzura vaiti ane pamuviri pari kuda kunonyoresewa ndiri kudawo preparation inini ndiri kudawo damage yangu sekuti mwana uyu matauriro andisi kuusisa kuti asi andanzwisisa kuti ivo vakwanzura vari kufungira but pari zvino chandiri kudawo ndiri kudawo kuti abvise damage mari yemwana yepreparation nekunonyoresa pamuviri plus mwana uyu ane imba iri kuda rent yemwanasikana uyu anotodocha akasiya muloji last month ndini ndakabhadhara rent vakwanzura vana kubhadhara mari yerent vanduku vakatouya kwandiri ndikatovhisa mari yangu inini yerent kuti ndibhadharire mwana kwaanogara vakwanzura vana kuzoonekwa ndozvamurikuda ndozvatoda simonge kwanzura wazvo taura nesu handasovatoku uchabhadhara rendezo ndobhadhara damage mombe kakwanzura nepreparation zvotsvakwa next court date yedu ndiani 31 August zvinhu zvese zvinge zvakarongeka iwo uchadzoka nemhuri yako anambuya vako 31 August tichitaura zvekuti wabhadhara kwanzura iwo nomwe mudzimai here mwendo weperi
Aiwa vakachipindura wati waita zvemapostori kwamaranga chaizvo wati aripindura neumwe uyu afa aiwa taura nemi mutemo wechivanhu unotendera kuita madzimai akanda urambi mutemo wechivanhu mutemo wenyika urambi vanhu vekuzimbabwe vasiyana nekuchina kana nevekuturkey kana vekuafghanistan vasikatenderi chipare chotodiwazve vakagara varume vakadzi vakawanda muno muzimbabwe kupfuura varume saka mutemo wagara unototi tito vakadzi 15 kuitira kuti variation yevakadzi vasazoshaya varume saka uri kuti chii bosoda kurekota mudzimai wako nomuda wakona wauya pana panzwe imbosumuka tsoda murume wako kamberi pedare iwe ataura atanokuda kurava kuti zvematare tatokanzura kanzura chanobhadhara tsoda murume wako siya chipepa bhekicho ani magara matsoda naumbakamira utsore ewe tsoda murume wako akamukadzi wako chimutsoda mutsode aiwa tiri padare vamutsode bvisa rupfira mate kudei bvisa sajerire bvise susoda murume wako mutsode kuti aratopera munodanana saira vakwanzura kwanzura 31 August chii wakakwanzura iwe kana ifuwa kuti mhuri yako iri kuhora isakiye kwanzwa kwanzwa iri kwanzura isakiye kana uchiida kiyi unotibvunza tokupa ndatora namba dzechitupa kwanzwa bvunza kiyi tokupa iye akangoirasa chete anowanikwa akanamirana nemunhu kuradza watopedza iyi yatopera When you